Grade 6 lesabwata zvanaka vaindishungurudza nematicha acho aitondishungurudza but ndakazongosvika kuti handife ndakasiya chikoro nangu vakandisungurudza ndoenderera mberi. Muona kubva achitanga chikoro chake munhu andaiona kuti aibatikana zvisingaiti anga asingadzidze zvakasungunuka pane vamwe. Muri yeZimbabwe makadi zvenyu. Aiwa ndinodaira kuti aiwa tinokuwanai muri vatano panguva ino yezororo reChristmas festive season ya 2023. Inini zita ndonzi Sylvester tafumanei simbi yebasa tikusangana tiri panapa pa Sly Media TV nhasi uno kuti tiite hurukuro nababa namai Tanatswa pamwechete naTanatswa kuti tinzwe kuti zvakamira sei kubva gore raakaberekwa. Tanatswa mukomana ane makore anosvika iwo 18 pakuberekwa akapedza chikoro chake zvino uno asi mwana anorarama nehurema. Regai zvinezvi tikurukure naTanatswa nababa namai tinzwe kuti upenyu wanga wakamira sei kubva zuva rakazvarwa Tanatswa. Ndinotenda. Tinotenda. Kuchikoro wakasvika chiTanatswa? Ndakasvika form 4 kuchikoro. Wasvika form 4? Yeah. Waidza pachikoro chinonzi chi? Chipadze high school. Pachipadze high school. Kuprimary wakaitirawo? Pachipadze primary school. Handiti? Yeah. Aiwa tinotenda. Regai timbotaura nababa. Baba makadi zvenyu? Tiripo munofara here vanhu? Aiwa tiripo makadiwe. Ndimi baba aTanatswa? Ndinonzi baba aTanatswa. Handiti. Tanatswa mwana wechingani? Tanatswa ndiye first born yangu. Ndiye wandinoti akatomira inini kutoti baba. Handiti? Ndiyo wandikabereka first born yangu kubva ndichatanga. Mane vana vangani yezve? Iko zvinozvi ndine 3 vana. Mune 3. Vakomana vangani? Vakomana 2, 1 musikana. Tinotenda. Toda kudzokera kumashure zvishoma baba aTanatswa. Ichokwadi. Munhu wese pasi panapa achitanga kuita imba. Ndoda kudzokera panguva yasunungukwa Tanatswa. Imi sababa vemwana muchiona Mwari atipa chipo ichi maka ari mwana anorarama nehurema makazvitambira sei imi? Inini ndichibereka Tanatswa. Ndichibereka Tanatswa inini ndakatambira kuti mwana wangu handina ndo iko zvinozvi ndofunga kukura kwaatoita nokuti pandikamutambira handauziva mwana iri kana kuti chii asi pandikamutambira ndikangogachira kuti aiwa iri ndo ropa rangu ndo matambira ndikaita Tanatswa kusvika kana pari zvinozvi ndakadai so. Hamuna kune vamwe varume vanoti kana munhu akazvara mwana musope au mabhino kana kuti mwana achirarama nehurema vanobva vati kumudzimai kumusha kwedu hakuna zvakadai iwe chibva pano. Asi naye naondigara ndakagara ndakangotambira mwana wangu kubva achangodingina ndakati aiwa Mwari ndozvamakandipa izvo makandipa izvozvo nokuti kune mumwe munhu ari kutoshuwirawo mwana asi uri kutokwanisa kumubata mwana asi ndakazvigamuchira kuna Mwari wangu ndakati aiwa Mwari zvamandipa izvozvo ndizvozvo asi nekufamba kwenguva ndakazoti ndakatoona ndichitori asi neMwari paakatanga kundipa ndo pandikatanga kubata ndosaka ndichitoti ndo baba vangu ndakagara ipapa ndo baba vangu ndo vanotonditonga inini kana kutovhunza kuti aiwa ava ndo vatova baba vangu nokuti ngatidzokere kumashure. Hama neshamwari manext door vakatambira sei? Vanhu vanouya vachiswoti makorokoto mungandiudze here kuti vanhu vaitambira sei nyaya yemwana wedu pakutambira kwemwana wangu inini ndakamutambira hama akushayika zvinotauriwa pahama asi inini handina kuzviteerera munzeve mangu. Mamwe mashoko aikurwadza? Aindirwadza ndeyekuti chii? aiwa kwete kuti aindirwadza zvangu hama dzinotaura asi hakuna inini manje nekufunga kwangu nepfungwa dzangu nekuziva kuti mwana wangu handiti ndakazvitambira ndakatovaudza kuti aiwa inini izvozvo ndizvozvo.
ndoda kungoti ndingodzokera pane mashoko akatombotaurika akapinda munzeve dzenyu here akambokupai kukadzika zvakanyanya amuri kurangara tisingataura kuti ndini ngakazvitaura ndiani akazvitaura asi mashoko acho iwayo izvi tiri kuzvitaurira kuita kuti mumwe munhu akasangana nedambudziko rakafanana nerenyu akasangana neshoko akafanana iwayo zvinomusimbisawo kuti aiwa baba Tanatswa ichokwadi inini pahama dzangu hakuna akazotaura mashoko through ndataura inini kuti ndiye mwana wangu wandaita sei wandatanga kubereka. Hakuna hama yangu yakataura zvakaipa pamusoro paTanatswa. Munharaunda yamakakurira nemwana next door vapfuri hapana akambotaurawo zvaakambotaura. Aiwa hakuna. Pasina. Aiwa tinotenda Mwari. Regai ndidzokere kuna Tanatswa aicho. Tanatswa pawakatanga grade 1 watokadzika pachikoro chinonzi grade 1 pachipadze primary. Pachipadze primary apa uchitamba nevamwe vana vadiki shamwari dzako vakakugamuchirawo sei? Pa grade 1 leyo ndichifara levanhu but ndikazoenda grade 6 leyo ndichibatwa rafu vana vachitonga ndiona mbwa ndiseka saka ini nebva ndabatikana mani nebva ndienda noudza tito kuti vana vena havari kundiseka obva ramba ndiseka kuti ndopa ndanangoziva nonge ndiri kutoitirwa utsile ndakusafila bhoo and then grade 7 ndabatwa nevanawo zvakanaka. Pagrade 6 ndaisamubata zvakanaka vaindishungurudza nematicha acho aindondishungurudza but ndakazongozvikavisa kuti handife ndakasiya chikoro nango vakandishungurudza ndoenderera mberi keta. Asi pfungwa dzakambouya kadzekuti dai ndasiya hangu chikoro? Dzakatombouya, pfungwa idzo dzakatombouya kati wari ndovanoziva ndovanolilisa umberi yangu isingagone yangu but ndotochipedza chikoro icho kusvika wapedza form 4. kusvika ndapedza form 4. Wakusekondari pane matambudziko akadaro ataisangana nawo here? Hapana. Uko kune vanhu vanga vamatsiura vanga vakuzolibata ozererana nevadzidzisi vacho. Pane mamwe here mashoko akataurwa mwanangu akuti nanhasi pamwe unomboafungawo ndinoona kuti uri munhu ane ushingi wakati nda kushingirira kupedza chikoro asi pane mashoko mamwe akakubata zvakanyanya here auchiri kurangarira? Zvimwe zvinhu zvinobuda nekuzvitaura so toziva kuti wakatozvikunda asi kune vamwe vana vakafanana newe vanoda kuziva kuti matambudziko evanhu vanotaura zvisina kunaka pamusoro pemumwe munhu ariko here mashoko aunorangarira iwo? Hapana. Pakushungurudzwa ipapo hapana zvaunorangarira? Hapana. Handiti? Alright, izvi zviregai timbotaura naamai amai vachinhingirika. Saka iye zvinezvi uri kuitei amai vachiuya? Uri kuitei iye zvinezvi? Apa ndiri kufila magazi ndo andofila ndo zvandikatoona kuti ndo zviri muropa ravo. Amai ngavauye? Ndo basa ravo uri kuita? Alright. Maresults ako eform 4 akamira sei? Maresults angu haanzi kuziva because ndakanombomatisecha kana kuti ndimbotora because kuchikoro kune chikwereti. Alright. Kune chikwereti chechii? Che-140. Che-140. Yainzi imari yei? Yebhazi rakatengwa this year. Alright. Pachikoro penyu baba? Aiwa, no pakanaka. Saka mari iyoyo ndo imwe iri kudiwa kuchikoro kuti ugone kutora maresults iwayo. Aiwa, tinotarika timbotaura naamai. Amai Tanatswa makadi? Aiwa, tinotenda neushingi hwekuchengeta mwana kusvika pazera iri ane 18 years. Hatitoda kudzokera pamazuva ekutanga, musi wekutanga mwana muchimuona imimi abva mudombo renyu, pfungwa yenyu yakafungei? Ndakamusungunuka Tanatswa. Musumudza yenyu izwi? Ndakamusungunukira pamadziva. Ndamusungunuka ndatoongorakidzwa mwana zvikanzi ndiye mwana wenyu. Ndakangosvikachira ndikati ndozvabuda mukati medumbu mangu. Ndatotora mwana wangu ndobva ndatoendeswa kubhedhi. Svika uko bva ndazonzi enda naye kubhindura hospital. Ndagara naye kubhindura hospital. Achikura ndichingoti anokura mwana wangu vamwe vaitoshamisika nazvo kuti chii but ndakazvigachira. Ndichisvika naye kuchipatara manesi chaivo akati tautsanangurai
zvemwana ndabva ndatotsanangura tikati ndamusungura kumadziva watonditi ngapiwe mubhedha vandapiwa naye mubhedha ndatombogara naye pachipapindura hospital 2 weeks andazonzi chimboendai naye paranyatwa ada kuzotariswa nemadhokta andazogara futi paparanyatwa mwedzi wese tichongogara naye ivo vaitondityira kutoti pamwe makaenda naye kumba munogona tasi kumurasa pandakati kana nditotomuchengeta nokuti ndozvabuda mukati medumbu mangu vandatozobuda naye muhospital pandadzoka naye futi kunoko. Mauya vanhu vari kuuya vachisi kuti makorokoto maitanatswa ndio mwana wenyu wekutanga ndizvo? Vanhu vachiti makorokoto vachiona kuti mwana wedu anorarama nehurema vaizvigamuchira sei? Tutaza reaction yekuti munhu anosvika achisiko uchimufugura ndiye mwana wangu zvaiita sei? Vanhu vaingotarisa vachingoti makorokoto toti tesei vachingotarisa handina zvandaiziva kuti vaifungewo mupfungwa dzavo but vaingonditiwo makorokoto semakorokoto anoitwa mwana wese. Hapana akataura zvimwe mashoko anorwadza? Hapana munhu akambonditarira mashoko anorwadza. Handiti. Alright, ngatichitasai upenyu hwake kubva ipapo ndezvipi zvimwe zvamakapindana nazvo kuti mwana aedze kurapwa kana kuti paitwe sei zvaida ukuthi upenyu hwake hunge hwakarurama? Ndaienda naye kumadoctors kuHarare ndokwandaingonzi imboendai naye koko chingoenda naye vachingoti aimbodzokerai naye amboti kurei ndakanzwa kuti madoctors auye ndoenda naye chingoti imbodzokerai naye ati kurei kuti ziso rake rakanga rakatobatirira nechebreak ichi ndo operation yake yakatanga kuitwa ndobvati imbodzokerai naye tozoita sei tenge chingomuona kuti anenge achikura sei tozonyatsomuopareta. This year ndopandakazoenda naye 2023 ndopaakazoparetwawo pamhino pamuromo pake apa nepamhino pake ndopaakaoparetwa. Saka vaiti tinoita tichiita tichimuona tichingopareta mbichana mbichana. Saka titi isusu tiri kumuona iye zvinezvi tingati zvaanani here after aitwa operation? Zvaanani nango nokumusungunuka kwandakamuita musi wandamusungunuka zvanga zvakatonyanya nokuzokurawo kwanga kuitawo zvanga zvakutaka kutochinja nokuti zvakatosiyana nokudhera ndakamusungunuka nezvandakapa nokuzogara kwaakaita ndakatoona kuti zvatoita chinji. Saka pese ndimaibvisa mari here dzemaoperation paifamba sei? Indaingonzwa ndichingonzi endai kumadoctors madoctors ekunzi hai kuAmerica kauya ndobva ndaenda kuti ndakaenda ndobva ndaingotsvaga mari dzebhasi ongonorapwa zvake ndanorapwa kureview ndopandakapisawo mari pareview paakaitwa review yepaziso ndopandakaenda akaenda notora review parinyato. Alright, makabvisa mari ipapo? Mazuva acho aya yanga iri $10 but pane nguva. Alright. Ngatichitarisai zvekare iye zvinezvi apedza form 4 imimi kana muchigara pasi muchitaura naye shuwiro yenyu imimi saamai maringe neramangwana mwanakomana kawo munoshuvira kuti aite sei? Mishuro yangu ndeshuvira kuti anofanira kudzokera kuchikoro. Anonyora form 4 zvekare here kana kuti? Atodzokera pachikoro atombogara pateksi andinonyora ndoshuvira yangu. Iye ataura kuti handisi munhu ari intelligent tereke asi ndinozama ndinomiramira. Muri kunetarisira kuti akadzokera kuchikoro anogona kuzobuda nemari dzawo dzari nani? Ndoshuviro dzangu dzanandinadzo kuti anogona nokuti nokumuona kubva achitanga chikoro chake munhu andaiona kuti aibatikana zvisingaiti anga asingadzidzi zvakasungunuka pane vasekondari akazoona kuti kana pfungwa dzake chaidzo dzinonyatso ari intelligence kana pane zvinhu zvake zvaanobata kana nemaoko chaiwo nyatsoona kuti munhu ari intelligence. Kune zvikoro zvakafanana nadanhiko nanajairo zichiri makamboedza here kumutsvagirawo nzvimbo ikoko kune vamwe vana vanorarama nehurema hwakasiyana siyana?
handinomvera ndambomutsvakira. Naiva. Alright. Toda kusvika panguva yenhingirikini timbonzwawo amai vataura zvavanoshuvirawo pamusoro pako kuti dai wadzokera kuchikoro. Iwe unotiwo kudii nazvo Tanatswa? Taura mwanangu, unoda here kudzokera kuchikoro kana kuti wakuda kutanga kuitawo zvimwe zvinhu muupenyu hwako? Ndonoita zvangu muupenyu hwangu kosa pawakaita pakakwana. Pandikaita pakakwana. Handiti. Ngatichitarisai manje zvekuchikoro utaura kuti aiwa izvo zvezvo zvakakwana. Ungade chii chauri kushuvira kuti uite iwewe? Wandiudza kuti unoita zvekufila magasi. Ndezvako here zvinhu zvaunoshandisa? Aiwa, hazvisi zvangu, ndezveurungu wandikutoshandirawo. Waurushandirawo? Saka iwo chauri kushuvira chiye zvinezvi? Ndoda kushuvirawo kuitawo zvangu zvemagasi izvozvo zviri zvangu, chivakawo upenyu hwangu, chiita zvekuti ndizoita izokurawo wechiudza vamwe vangu kuti upenyu unoda so. Une tariso yekuti ukawanawo mari unenge uchitengerawo vanina vako hembe? Handiti? Saka kana kune vanhu vari kuona iye zvinezvi vangade kukutengera magasi tengi iwayo nekufila gasi, unoziva here kuti gasi tengi rawo unoda isaizi yakaita sei uye rinoita mari? Unoda gasi tengi rakaita sei? 48 kgs chihombe. And then chogona kuita 95 kana 100 kuchitenga. Kuchitenga. And then the pipe unoita $35. $35. Scale unoita $35. Bulge unoita $10. Chii ichocho? Bulge rekuti tizosungirira pagasi racho. And then cage unoita $150 kuisa. Cage ndo muimba yacho yaunenge uchishandira uchiyera uchiyerera vanhu gasi. Unozviona zviri zvinoburitsa profit here? Hazvoburitsa. Zvinotoburitsa. Ko paunozoitira pachona ipapo pane pachidiwa kuti upuwe mvumo nevanhu vekanzuro here? Wakambozvitsvaga? Pamunoshandira pane mboya matambudziko here kuti vanhu vekanzuro vanouya vachikuda kukutorerai vachiti pamwe pakamira sei? Kanzuro inotouya. Pane neveema ndo vanotouya vachibvunza malaisensi emagasi. Kana usina vanogona kutora vatenge, kana unaro havatori. Zvinoda kuti panodiwa futi mari yekunobhadhara license kukanzoka kuti uoperate zvisina kutya. Handiti? Wakambozvitsvaga here kuti license rinoita mari? Ranzi rinoita mari? Ranzi rinoita $500. $500. Rine pagore here kana kuti ndere nguva yakareba zvakadii? Unoshanda nguva yakareba. Naro license iro? Iwe unoona gas tank 1 rine profit? Rine profit. Ngatiti kana gas tank 1 rinoburitsa profit yakawanda zvakadii? Kana kusina magezi ndikashanda 1 tank kobva rapera rinenge richiburitsa 95. And then pa 95 pane $23 profit. Zvirati ukana magetsi akaenda ukatengesa akawanda pane pakubudura ma23 akawanda. Kana ukaona munhu anenge achitora tinoda kugara ndakutengera ari 2 magasi tengi zvinoita? Chero munhu haada kutenga magasi tengi. Kupa kunotenga kwamunohodha unoenda sei ikoko netengi hombe rauri kutaura here? Kune munhu anouya achifila mumarokesheni mamunoshandira here kana kuti munotoenda kunohodha? Aiwa, tinoenda nohodha. Munoenda nei? Nemota. Unoihaya futi motikari iyoyo? Alright. Mota yayo inoita mari? Patengi inoita $5 kuenda nekudzoka. Alright. Aiwa, pakanaka. Rega tinzwe kuna amai. Pfungwa yaTanatswa munoigamuchira here? Ndoigamuchira nokuti ndozvokuda mukati memwoyo wake. Handiti? Tichimupa nguva pamwe nekukura anozotiwo aiwa regai ndikwanise kuita sei? Ndikwanise kuzodzokera kuchikoro zvaitaura amai zviya. Ndinotenda nokuti aiwa muri kuzvigamuchira zvaari kutaura. Zvino ngatiti kune vanhu varida kubatsira zvaataura zvese zvaada kutanga izvi. Pamwe angada kutanga vanhu vanogona kubatsira pamwe nemagasi tengi 2 kana 3. Kana vaakufona
vangafona panhamba dzipi dzenyu imimi tisingatarisire kuti dzake, nekuti vamwe vanhu vanozoda kutaura naye direct, asi tichida kuti zvive controlled, vanhu vataure kuburikidza nemi vabereki. Phone number dzenyu imimi makasununguka here kuti mutipe vanhu vagopota vachikufonerai? 0778 581 667. Ndo kana muri musiri muZimbabwe, muri kunze kweZimbabwe, hama wadiwa vateereri, mutanga maisa +263